Let me invite you all to the book of Genesis, chapter 28. Let me start from there and try to build from there. Genesis chapter 28. From verse number 10 up to verse number 15. Genesis chapter 28 from verse number 10 up to verse number 15. Genesis chapter number 28 verse number 10. And Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. And he lighted up upon a certain place and tarried there all night, because the sun was set. And he took of the stones of that place and put them for his pillows, and lay down in that place asleep. And he dreamed, and behold, a ladder set upon on the earth, and the top of it reached to the heaven. And behold, the angels of God ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham, thy father, and the God of Isaac. The land whereon thou liest, to thee will I give it, and to thy seed. And thy seed shall be as the dust of the earth, and thou shalt spread abroad to the west and to the east, and to the north and to the south. And in thee and in thy seed shall all the families of the earth be blessed. And behold, I am with thee, and I will keep thee in all places whither thou goest, and will bring thee again into this land. For I will not leave thee until I have done that which I have spoken to thee of. Thank you so much. Tinenyaya iri pano ndicha ndine zvinhu zvandandichikumbira semunhu kuna Mwari kuti mungandiitirwe zvinhu izvi. Handina kuwana mhinduro kuna She, nanhasi Mwari vachakanyarara. Asi ndiri kutenda kuti kana Mwari vada vanogona kuzviita, kana varega kureva kuti nguva isati yakwana. Uye neni personally ndine zvinhuwo zvandiri kukumbira denga kuti dai ratibatsira, asi handiziva kuti nenguva ndichakwanisa kuzviita here. Kana zvichibvira ndichadimburira nepakati, toona kuti Mwari vari kufara nazvo here. Nekuti Mwari wedu ndiMwari aripo, anofana kuonekwa uye achiita zvinhu zvinobatika nokuoneka. Handiti kana? Handina chechi. Tawirirana here? Tawirirana. Now, nyaya iri pano inokomborera because pane mukomana wechidiki wainzi Jacob. By the way, ndisati ndatanga kutsanangura ndoda kutaura about how you capture the presence of God. Capturing the presence of God. To capture the presence of God. Capturing the presence of God. Tine vanhu vekuti mvura yakanaya, they're able to capture the rain, kushandisa mvura for other purposes. Kunyangwe mvura isisiri kunaya, but they are able to harness that rain and utilize it even after the rain is stopped. Kunyangwe nezuva chairo, tine solar systems anoshandiswa kuita capture the sun, utilize it even when the time
Thank you so much. And the time yakuti zuva risisipo, they can still utilize the solar. And it kubatika. So kana vanhu vakagona kudzidza how to capture the solar, the sun, capture the rain. Ndiri kufunga kuti nesuo vanhu vemweya, there is a moment whereby we should come and teach ourselves also how to capture the presence of God. Anditika, how to capture what? The presence of God. Ndoda kuti ndichiparidza, ndichakumbira zvese zvinondibatsira kuparidza zvinge zviri in order. Ndiri munhu ari very sensitive, because everything in my environment when I'm preaching, it transacts into the realm of the spirit. Hakuna chinhu chinobvumidzwa kupinda mu-environment yemunhu waMwari if it does not affect the spiritual connotation of that particular environment. Because this subject and ndakuparidza iri sensitive, ndoda kuti ndibatsirwe kubva kuma-usher sound anoridza nani to create an environment yekuti even the transaction and the frequency of that particular realm will not be disturbed by anything. Tukunzwanana? Tukunzwanana? Antina church. Tukunzwanana? Antina church. Tukunzwanana? Aha. Do you know kuti ukaverenga Revelation panemwe nzvimbo Bible not when the seventh seal was opened, you know, there was silence for 30 minutes. When the seventh seal was opened, there was silence for 30 minutes. That silence is how much important the presence of God is. It means everything must be in order. The moment when His presence is opened, everything must be in order, and there must be a frequency that comes from Him alone. Frequencies, I will explain. There must be a frequency that comes from Him alone. Now we depend on baba na mai. Tine mukomana weshidika inzi Jacob. Jacob ndiye anga kunzi Israel. Mshure mekunge arwa nomutumwa mberi uko muchazo noverenga. Kana wazoenda kumba you can read kumberi. Warwa nemutumwa ndokukunda ndokushandurwa zita ndokunzi Israel. But patiri panapa aratidza kuti anga asati ava Israel, wainga achiri kunzi Jacob. Jacob zvichireva the supplanter, kana kuti munyengeri, kana kuti tsotsi in short. Anditika nekuti mukomana aigona kutamba nyaya dzake kusvikira awana zvaanoda. Saka Jacob, being the second son of Isaac, anga akangwara kupfuura mukoma, anga akachangamuka, aiona, aiziva kudarika mukoma. Do you know, when you come to the things of God, it doesn't matter your age. It's about how you structure your mind towards the things of God. But you'll be shocked kuti vari vadiki kudaro they can harness God's power kudarika vanhu vakwegura. It doesn't matter how old are you, if you know how to position yourself properly in the things of God, there is a moment whereby you can begin to harness the fresh presence of God better than those that went ahead of you. And you notice the fresh presence of God, and go even better than varikumberi kwako. So I trust today kuti ndichidzidzisa panapa Mwari ngaandigurubire vanhu vanogona kuno harvesta the fresh glory, the fresh presence of God, and be able to move beyond those people that went ahead of them. And be able to move ahead those that went kupiko ahead of you. It doesn't matter une 5 years uchinamata, kune vane 15 years. Unogona kuti vamufundiswe munhu ane 30 years achinamata ugomudzidzisa Mwari waune 2 years naye. You need to have that development
Amen. That structure whereby you collect the glory of God enough so that even wakaenda mbele kwako, they come and learn from you even if you are young in terms of age. Saka Jacob ari mudiki, but aiona kudarika mkoma kusvikira paakaziva Jacob but what is more important to me is the birthright. The birthright. The birthright. Do you remember kuti Esau anosvika muning'ina abika zvekudya anokumbirwa udangwe, but Esau nemhaka yekuti azive kukosha kweudangwe anotsivanisa udangwe nesupu inema potatoes nesupu yenyemba. Just imagine kuti tine murume ari kunzi ndiye mukuru but ari kutsivanisa udangwe nesupu. It's so painful, very very painful. Mwe munhu anogona kusaona how important this scripture is yandokutsanangura iyoyi, ende mwe munhu anogona kutadza kuziva kuti unotsivaniswa sei udangwe. There are so many ways dzaunogona kutsivanisa udangwe hwako muna Mwari nezvinhu zvisina basa. There are so many ways. Do you know when God raises a revival, he raises a man for that revival, and he raises an audience for that revival. But it can happen pakuti vacho vasumudzirwa revival vakatadza kuona their birthright and begin to utilize their privilege yavapiwa nashe yekutrigger revival. God cannot wait for people who are ignorant of his plan. He can move away from those that even deserve and begin to look for those that don't deserve. Saka tinoona kuti tine vanhu vamwe vanogona kuzoshandiswa naMwari but vasina kudanwa naMwari, nemhaka yekuti tine vakadanwa vacho vasina serious nezvavakadanirwa. Saka tina Esau, he is called to be an elder. Tina Jacob, who is called to be a young, the second child. But Jacob anogona kunzwisisa kuti nawo haisi paungova mwana wa Isaac. Zviri nani kuti ndigova mwana ane udangwe, ndokuona kuti ane udangwe wacho aakoshese udangwe, ndokuronga zvaakaronga, ndokutsivanisa udangwe nesupu yenyemba. Iye ane udangwe haana kumbira anyumwa kuti chinondikoshera pakunzi mwana wa Isaac handingova mwana wa Isaac but kuvawo dangwe raIsaac. Kana wakunamata ndikutaura zvinhu zvokuti ukandipotsa ukandonoka vena hako. I'm going to move fast because of my time, and I'm going to attract people that are spiritually sensitive to harness the grace and the glory that I'm carrying today. If you're spiritually sensitive, I believe you're going to have a portion of God, and you're going to go with God in your house. Andidi kungonzi ndiri mwana wa Isaac ndoda kuva neudangwe. When you don't stand in the position of God, God will replace you with someone. Usafunge kuti kana Mwari vakakudana kuti uite basa ravo ndiwe wega bedzi panyika Mwari waanogona kushandisa. God is able to replace you. I want to repeat that. God is able to what? To replace you. Mwari vakakudana vakatiita basa ravo, ukaratidza kuti unodadadada, ukaratidza kuti unoda kuzoriita kana zvinhu zvanaka, there is somewhere somehow a person who can do exactly what you are doing, who God can begin to substitute you and put that person there. Anogona kunge asitomborina ability yauinayo. Zvaunoona kuti akatanga kuzviita, you can feel that you can do it better than him. But because hauna kudaira paudangwe hwawakapiwa naMwari, Jehovah anokureplace uri mupenyu. Ndikunzika zvanokutaura. Even nema departments amunopiwa nemunhu waMwari, iwe chimira apa uite basa, iwe chimira apa uite basa. Mwari unoona moyo kuti okay, ndamisa muranda wangu kuti aite basa, wanzi asha vanhu, wanzi namata, wanzi di. Mwari vakaona moyo wemunhu usiri ready kubata position yapiwa nemoyo wose, never think kuti basa raMwari rinofa nekuti wabuda church.
muri kunitsika zvanotaura panapa. Kunyange ukati alright ndoda kusaboteja reka ndigare kumba, usafunge kuti uchadzoka kuwana heaven life chinzi aichanamatwa. If heaven life yakabva kunashe, God will replace you. God will bring someone in that particular position asingatogone magonero ako but agozogoneswa nokuti ada zvausina kugona kuita. So you must be very, very careful when you come to the things of God. I'm telling you the truth. Whether ukanzi imba orega kukoshesa kuimba mukana wawapiwa, chimbozvizama uone, usauye pano kutanga next week uone kuti Mwari wandasei. God will still replace you, because when God is driving a revival, He puts people in strategic positions for that revival to begin to grow. But if those people placed there cannot see where God is taking them, then God can raise stones on their place. God can replace you. Saka unoonera kuti haisi kukuzwa because inobohwa but ichokwadi. Inobohwa but ichokwadi. Ndaiudza adzimai vangu ndichiona even church inei tichitanga, tina vamwe vanhu vakatoripleswa ipapa zvaunoona kuti yakarepleswa. Kwaari ikoko anoti pamwe hakuna chiyafamba but zviri kutofamba. Jehovha chisa vanhu vake iwo uchitsamwa, Jehovha chisa vanhu vake iwo uchitsamwa, chikepe chidi, because it's a revival. You cannot stop it. If you cannot put yourself in that place, stay home and see what God can do. God can raise a Jacob in the place of pamunozoona kuti a vision ya materializer ya simba kazhinji vakatanga vasiro vanenge vari ipapo. I'm telling you, pamunezenge makuonekwa ku UK muri mu TV muri mu stadium, ongorora kuti vakatanga kazhinji havasipo. Kuna na Jacob vakamira kuona Esau akaneta, vanenge vari mabhenji kumashure zvavoko vachitaimira Esau akaneta. Esau idangwe ndiye ari mberi, but kuna Jacob wekuti kana kanzi gara kumberi haadi, ari kumashure but akataimira kuneta kwa Esau, kutsivanisa udangwe nesu, kutorerwa nhaka yako nekuda kwemapotatoes. Ndokubva Jacob ava dangwe pangadai pana Esau. Esau haana kuziva how dangerous it is kuti unoita a verbal agreement pamusoro payo spiritual calling, because haifunga kuti nawe yekutaura nyambisirwa every word you speak about yourself transact into your reality in your spirit. Saka udanga haunei ne birth certificate, it is what you say about yourself. Ndiri kuda kuva mukoma zvakanzi unogova mukoma sei, zvakanzi ndipe soup kuti uve mukoma, ndokubva piwa soup zvakanzi chingoti ndamukoma. Just imagine, chingoti ndamukoma. Iye akafunga kuti aiwa hapana zvinoitika zvakabhora iti wamukoma. Ende mara havana kuzonodzoka kunobvisa urefu hwaEsau kuti Jacob arebe kumudarika. No, Esau akaramba neurefu hwake, akaramba neumhisa hwake, but in the realm of the spirit already varamba tilt the tables. Anga kuchinzi mukoma ndiJacob, anga kunzi munin'ina ndiEsau. Zvamunozoona varamba namai pamberi apo Isaac akuda kukomborera vana. Isaac anodaidza Esau, uya ndikukomborere nekuti uri mukoma. Ndamisirwa Isaac wakutokanganisa for the spiritual transaction yeukuru pamusoro pevana ava yakapera kare. You were not there when it happened. Kunyangwe naEsau wacho, he did not know how serious the matter was. Saka Isaac vanoti ndoda kukomborerani Esau. Mwari ndokuva vanoreisa mukadzi amai vaJacob ndokuti vanyatsva kumhanya ndotsvaka bvudzi upinde panzvimbo yake.
vazhinji vanoaridza vachishora Jacob ndopabuda shoko rekuti tsotsi nambisirwa utsotsi kuvanhu. But when you look into the heart of the spirit, Jacob had utsotsi hwakaita. Jacob was claiming his right because already they are coma in the realm of the spirit. But he knows good. God have replaced this man. He is no longer the ruler. I'm now the elder. Saka Esau airamba achitenge ndiye mukoma panyama. Tine vanhu vari kuramba vachitenge vafundisi panyama, maprofita panyama, but in the realm of the spirit they are replaced already. Do you know kuti Sauro paakabvisirwa umambo, Israel yakagara isina mambo, but ina mambo. Mwari achiti hatisina mambo, but panyika mambo achiripo. Sauro akaramba ari mambo, but in the spirit anga siri mambo. Mambo anga David. Nekuti David anozodzoka murenje ndokubva ava mambo panzvimbo yani ya Sauro. Uverenge Bible. Enda unondizodzera mwana wa Jese agova mambo panzvimbo yani ya Sauro. Handidika? Saka dei rakazodzoka David anga mambo ndiani? Ndi David. But waitokapinda mpalace waiona David ari mambo. Kwete waiwana Sauro ari mambo. Saka tine vanhu vachine zvigaro but they are no longer kings. Tine vanhu vachiri kuprofita but they are no longer prophets. Tine vanhu vachiri kufundisa machechi but vasiri vafundisi. They are still pastors in a physical aspect, but in a spiritual dimension vaka replace kwa kare. Ndikuzvitaurirei zvakadzika kudai. I want you to know kuti kana Mwari wako kuda ita zviri kudiwa naMwari mauri. Usalenge uchade kuzama kuonererwa, usade kukumbirwa, usade kutsvagwa. Stay in the position of God, or else a Jacob is coming after that position. Ameno wine ndikuita ngandi pana ari kundi resist pana pandisi kukuzwa zvandiri kuda. Pana ari kuita ngari kundi resist pana. Jacob haina kumira zvakanaka because ndiwo andavhurira vhesi pana. Muchazoona encounter yake ndaibata zvakanaka kuti akomana munhu anonzi Jacob haana kumira zvakadini zvakanaka. Stay in your place. When you are given something to do by God, do it wholeheartedly. Wanikwa panzvimbo yako yawakanzi naMwari unofanira kunge uri. Itira Mwari basa ravo, kuchinaya, kuchipisa, kuchitonhora, usazungunuke, usasheke. Do you know? I think I have a word for someone. Let me say it. Let me say it. Do you know kuti nguva ye build up unogona kutadza kuona the beauty of a finished product. And the challenge inoitika kuvanhu vakabvumidzwa naMwari kupinda build up, vanogona kunyimwa revelation ye finished product. Ndosaka uchiona kuti mabhiridha mazhinji haana dzimba. Right? Ndosaka uchiona kuti vanogera musoro vakawanda vane rasta mumusoro. Anokunizwa? Ndosaka uchiona kuti anosenza kuNissan haana Nissan yaanodi yaanogadzira. Ndosaka uchiona kuti vanobika huku kazhinji palunch vanobikirwa sadza nemavheji. Urikuninzwa ndikutaura? Why? Because ukamubvunza kuti saka mavheji anondonaka anozoti akana huku yacho yakutondisvota. Why? Because ari mu build up process. Anogumisira akusvotwa nechinonakidza vanenge vaona chapera. Vanozoona kunaka kwacho ndo vanoona chicken yaibva.
but auraya huku kazhinji anogona kutadza kuidya. Halo? Saka build up process yezvinhu zvese zvasimudzwa naMwari. Kazhinji vakabvumidzwa kubuilda process iyoyo avaone kunaka kwechavakabuilda. Right? Are you listening to me? Mvundisi muri kuti kudii? Moses akapinda here muKenani. Akapinda here Moses. Akapinda ndiani? Joshua. Nani? Na Caleb. Nani futi? I3 kava akapinda, munoziva? Munoziva 2, ndoziva 3. I3. Gatangei panani? Pana Joshua. Number 2 panani? Pana Caleb. Number 3 panani? Pane mabhonzo a Joseph. Mabhonzo ani? Nokuti Joseph akaprofita akati kana nguva yasvika yekuti Mwari uchakubvisai muutapwa agokuendesai kunyika yaakavimbisa, ndapota chengetai mabhonzo angu apinde nawo mukati menyika ichipikirwa. Saka chechi yaMoses yanga ine maleaders aifamba nemabhonzo emunhu akafa. Pese paiitwa service mabhonzo emushakavu aipiwa siti rawo, vachiziva vanhu kuti mune mabhonzo emunhu akafa. Akomana kunonzi kunamata mutano makukuziva. Ameno kuti chechi yakadoronga ijoineri yaunoziva kuti kune wani mudara anogara nemabhonzo emunhu akafa kumba kwake. But ariko ainzi Joseph ndokubva apinda 3 vakapinda out of 1,000,000 people. Unyangwe nemuprofita wavo haana kupinda. Joseph na mabhonzo ake ndo vakapinda. It tells you kuti unogona kuona the completion of your vision. Uriwe muridzi wayo but ugotadza kuona the completion of your vision. Unogona kubvumidzwa naMwari kutanga nevision but ugorambidzwa kuona kupera kwayo vision. Ini ndiri kunamata kuti wese ari munhu, may you be so blessed to see the completion. May you see this vision complete. May you see your destiny complete. May you see what you dreamed for being fulfilled in the name of Jesus. Nyaya yese yandiri kutaura panapa iri kubva pana Jacob. Ameno kuti Jacob, moyo wangu uri kutsva, moyo wangu uri kupisa, kuti nai Jacob unotora udangwe hwamukoma neshoko, newe Esau unosivanisa udangwe nesupu yenyemba, ugomanikidzwa iti ndamukoma, iti ndamukoma, ndokubva ati waamukoma. Nyambisirwa mazwi iwayo watotorerwa udangwe, watorasika. Gura kuti kunyangwe naIsaac paachazoya achida kuukomborera ndiye akutorwa naMwari iye. Saka Isaac anouya unonzwa anoti ndinoda mukoma, because pachiJudha mukoma ndiye aifana kukomborera. Ndipei mukoma ndimukomborere, ndinofara nokuda kwaamai. Ndava amai ichechi vakanzwa izwi rababa vasisiri muwill yaMwari, vakukomborera vanhu vari kurwisana naMwari. It's very dangerous to be a pastor who is not in God's will. Unonamata nevanhu, unokomborera vanhu, unodzinga madhimoni, mamwe acho asiri madhimoni, vari Mwari vari kuranga vanhu. Unoshandiswa kunamatira vanhu vari under God's discipline. Chifundisi chisina Mwari chinorwadza. Because munhu anouya kumba agokurongedzera nhamo yako, iwe netsitsi dzokona una Jehovha, unobatira mutsanyo munhu ari kurangwa naJehovha, unokomborera munhu akatukwa naMwari. Saka unoona nhamo dzemunhu iye dzinodzoka nekwauri. Vasisiri Satani vari kutumira nhamo, vari Mwari vaakurwa newe. Why? Because you are making prayers that are fighting against the will of God. Listen to me. Listen to me. Listen to me. Usaridze drum, Shama. Don't do that. Give me my keys.
Raise your volume a bit. Thank you so much. Thank you. Listen to me. Listen to me. Unaona zvinoitika vana baba nana mai. Teerere zvakanaka bana. Munhu anogona kuuya kwauri. Munhu ndine nhamo yakati. Basa rekutanga ramufundisi harisiri kunzwa tsitsi kumunhu iyeye. Nerekutanga kudiagnose kuti nhamo yake iri kubva kupi. I need to know kuti alright zvawarambuka nemurume, who is involved? Is it God or it is the devil? Or because zvinhu 3 zvinogona kukonzera kuti utorerwe nhaka yako. Number 1 Mwari, number 2 Satan, number 3 iwewe. Zvinhu zvingati 3. Saka ukaona uri muromo nhasi, ukaona uri demoni nhasi, ukaona usingobudira nhasi, there are 3 options why you are in that place. Number 1, it can be God causing you not to prosper for different reasons. You are still not mature for that blessing. Ukasazvinoka kuti zvina mari mukati unogona kunonoka kupinda mudestiny because kana Mwari vakakunonotsa vaine chinangwa chekuti utange vakura obva watadza kuziva kuti ndiMwari vari kukunonotsera kukura kwako. Unononoka kukura because hauri kuziva chaukunonotsera. Kusvikira vanonoka enda usvike kudestiny yako. Saka bese paunowirwa nezvinhu zviri against your destiny, zvamhanya kupira makomo first, gara pasi, iva muprofita welife yako. Gona kuona kuti chinja saka ndidaro. Vanangodaro vari Mwari, anangodaro vari Satani, handingadaro ndiri inini here. Rubatika kana Mwari vakakunonotsa vachida kukumashuva, ukawana revelation inokunza kuti this delay is made for my maturity. Obva vachitanga kumachuwa weignowa chaunonotserwa omachuwa. That maturity alone qualifier. Listen to me very carefully. When you want prosperity, do not seek after money. Seek after the spirit of prosperity, and prosperity will seek after you. Right? And never show my dinzo. Regarding excited. Energy. Listen to me. When you want everything around you to grow, stop chasing against growth. Pray for your growth, and everything around you will grow. Power. You want to grow, start by you growing. You want to unaona ukapinda mugomo une munhu ari kuchemera growth, muone kuti iye akura were. Right? Mwari havakupe zvinhu zvausati waqualify kuwanda. There is a level of maturity Mwari yavanotoda kuti usvike kuti ugone kuqualify kuwana chinhu. You can never be a leader unless you grow to be led. Saka kura kuti leadership skills dzako dzinogona kulimitwa how you allow other people to lead you. Kana usati wakugona kugara pasi ukanzi manya omanya, ukanzi uri padiscipline opinda mudiscipline, ogara uine shungu dzokuparidza ukanzi gara gara, izvozvo ndozvinokuita munhu waMwari kudarika marevelation awe nawo. Akomana, all right. Mwari, all right, ndoda kupa rova vanhu vandavasiyana kurumedza. Mwari vanogona kukunonotsa. Mwari vanogona kutokupa urombo. Mwari vanogona kutokubvumidza kuti ufambe netsoka idzo motikari dzakazara. Mwari vanogona kutendera kuti unyimwe uri in need. Imagine kuti tine munhu nhasi
Akupa example very practical. Imagine kuti tine munhu nasi. Ndakamboipa panapa, I remember. Tine munhu nasi. Wekuti unonzi alright, pamba pamuri kuroja apa. Ini ndini Land Road, ndakuenda kumusha. Chisara ndiwe ita caretaker. Tora marendi evamwe. Kana ungana ndipe inini. Pakaita roja risiri kugona kubata imba zvakanaka, une right yekuridzinga. Uchitsvaga rimwe rawadi rawanda. Asi imba haisi yako, ndeyani? Ndeyangu. Wapiwa uforomani bedzi. Hauna matitle deeds wapiwa, uforomani wawapiwa. Neuforomani iwoyo unokambanisa vese vari mulevel rimwe chete nerako. Vanongodzingirwa kusakorobha, adzingirwa kunonoka kubhadhara nerent, adzingirwa a lot of things that can cause people to be moved away from a place yavangonzi tungamira patawase muridzi wayo. Uri roja, uri kudawo imba yako, kuti Mwari vakupe imba vanoona mabatiro aunoita mamwe maroja. Verse inoti, he who is faithful on the little is faithful on the bigger. Kunzi titi munhu amufundisi hatione nemarriage, tinoona nerudo rwainaro kuvanhu 2 asati aparidzira vanhu 10,000. Kuti titi munhu muimbi achaendeswa kure naMwari, tinoona zvaunoita kana magitara adzima. Hapana magitara ari kurira zviro zvakadhakwa, tinoona kurevesa kwako pazvinenge zvakadini, zvinotiudza kuti uri kuendeswa kure nani. I got that revelation when I was very, very young. You ask people that know me, I would preach in the streets. And I needed to check a pulpit yakarongeka ine ma-instruments nei. Izvezvi nhasi handichaziva kuparidza ndisina microphone. Ma-microphone nazara zvese zvamunoona izvi ndezvangu inini. Zvese izvi ndezvangu, imari dzangu zvese izvi. But ndine nguva yandaiparidza ndisina zvese izvi nomuromo. Andaimhanya kuti tsvagai ma-microphone, ndaizhamba nomuromo. Ndigodzokera kumba kunoona amai muromo yakaputika, ndichishoshoma kuti Jesus is good to my wife nemuromo. Mwari vakaona mushumira aishumira nemuromo. Muruninzwa? Nemuromo. But tine mumwe anoda kuti agozonzi mufundisi. Kana maiki kadzima haachada kuparidza. Akanzenda unoparidza kumakombonuko, mamaiki asati aoko haadi kuparidza. Sangano richiri kudiki kudai so, shanyirawo vatendi, dyawo zvavainazvo hauzvigoni. Wakutofamba sarabhauma. Vanovandoda kukupai the secrets of capturing God's presence. Wakutofamba sarabhauma. Hauchatomhoreseka kana service ikapera. Kune vakanditi mufundisi, kana service yapera munenge manoita mhanya yekumba, ndakamudza kuti get thee behind me Satan. Unoti kasangano kadiki diki kudai so nechitizano ke baba. Akana service yapera munhu amwe ripinde motikati vamaenda because you'll be tired. Vangani ko vanhu vandiri kutiza vana. Allow me to fellowship nevanhu tichiri vashoma kudai. Nguva ichasvika ndichashaya mukana nawe. Ichasvika nguva yandichaushaya mukana iwoyo. Allow me kupinda muzuva ndichibvunza vanhu mazita. I will not find that time again. Allow me kupinda mumba mako ndidye newe mafeti kuku. You will not find that moment again. I know where I am going. Pandiri panapa andisi munhu ari kuona madzere. I am sure of my destiny. Usambofunga kuti kutungamirwa nemunhu ari kujuma juma. I know where I am going. Hondo dzandarwa kudai ndisina vision, kudai ndakaora moyo kare. Ndine vanhu vandaida vakandiramba. Vandaida nemoyo wese vakandiramba. Vakabuda vakati hakuna kwanoenda. I'm standing better than them because I know where I am going. I'm very sure of my destiny. Saka unaona manje
iwewe unogona kunge utori muprofita but unogona kutsivaniswa nomumwe muprofita. I want to tell you a very good testimony. When we started Heaven Life, ndofunga takairana for 6 weeks. Tichingobva kuBible College. Takairana for 6 weeks vandaivhara. Was nandapuwa basi kuchechi kwatakakurira. Vandaisiya nandapuwa basi. Now, I didn't know kutosiya kwatati Heaven Life is disobeying God's voice. But it can happen with even uri disobedience, God can allow you to learn through your mistakes. So it's not always a disobedient, some disobedience can also be a platform for God to teach you. So I disobeyed God. I went for that. Now, time yandaka tanga kuzwa na Mwari kunzi itabasa rangu. I saw a vision of a door, and that door was wide opened, and a man saying, "Come enter and do my work." Ndova ndabuda muhope andina kupinda mudoiroro, and I didn't know why ndaona vision yo. That vision came again, but that door ranga risiri as wide as I saw it in the first vision. Ranga rakutangera kuda kuvharika, but risina kuvharika. Andina kuresponda futi mukupinda mudhora akavhurika kunyange usina kuvhurika rese. Ndova ndabuda muvision iyoyo. Ndova ndazoona vision catch 3. Door rakuzoda kunyatsovharika manje. Pasara kachiedza katetete. Uraza kuti door iri anytime rakudini rakuvhara. When I saw the door about to close, something just said go before it closes. Ndokumanikidza ndokunopinda ndokubva ndaita zvokupinda zvokuti kunge ndichamarika ndichipinda kudaiso ndobvaravhara ndichipinda. I saw millions of people, and God said if you had delayed, this door was going to be closed, and I was going to give that vision to another man. Vision yebasa raMwari haisi yako. Unogona kunonoka kutanga Sister Ruru Enterprise. Iyo unogona kunonoka. Kana kutanga Makodza Mombe Farm. Iyo unogona kunonoka. Right? Kunyangwe zvine ma dangers. But yaMwari iri dangerous pakuti ukaipiwa naMwari haisi yako ndeye vanhu vaMwari. Saka ukasaiobey yaMwari vanongoitora kwauri votsvaga muMwari ready. Omanya naye. Zvaunotanga kuona kuti iyi vision yangu iyi. Unozviona? Unotozoona kuti ndiye murume wangu uyu wangadai ndakarorwa naye. But wakatamba machipisi uri ku high school paungadai wakadzikama. Ausisina murume nhasi. Vana handisi kunyomba ndikuparidza upenyu. 7 vana baba vavo vese vari 7. Vana baba 7 vakakupa vana una 1 akabvuma kusara newe. Uchingori single mother. Tikakumisa hauna chinoshoreka, uri nani kupinda madzimai atakarora pachimiro chekunzi. But azvireva kuti God never gave you an opportunity. Unogona kutoona kuti ava vari kuparidzawo tingadai tiri sumamufundisi. Utozoona kuti iyi ndo klasi yangu manje. But handisi wako. Ndine mumwe ari panapa. Amene muri kuona zvandikutaura. Handisi wako even uchizoona kuti ndo klasi dzedu guys. Kuna akazotexta pa Facebook uchiruziya comment ya mama. Kwanza manje Pastor Motowashe ndo level rangu manje. Ndakati dana ndiri level rako dani ndinewe ka handisi wako manje. Ndine munhu wandinaye. But they say vanofita mu level rangu vasiri vangu. Mwanga uri kupi pana ndiri mukomana. Where were you pa waifana kuva candidate kuti amamufundisi? Waitamba chipisi, waitamba tigongo, waiteverana nema drugs, and you delayed your time, and your gift was taken to another. Ava mai mufundisa ava kunyange vakasagona kuparidza ndivo amai vacho. Motongoti mother. Kunyange vakasanamata 1 hour ndo amai vacho. Mototi
zvako zvekuti I can pray better than her, I can preach better than her. Tibvira apa enda unonamata kumasoro, hatisi kukuda pano. Wakatodileya. Vakatorwa nevamwe vanga vari panzvimbo panguva iyoyo. Are you listening to me? So it's very dangerous kuti Mwari vanokupa a vision odzikama vakamirira time. When God tells you to preach, preach. When God tells you to usher people, be available on time, do your ushering. When God tells you to do the work of God, do it excellently, because God will replace you. Urimpenyu kwete wafa. Unosara wangu mkoma wesita. Udangwe wadi zao waenda. Unosara wa mprofita wesita. Unosara wa mufundisi wesita. Udangwe waenda. Saka Jacob anotora udangwe. Isaac anosaroda kukomborera munhu asisiri chi dangwe. Isaac wanga wakurwa nenjere dzaMwari. Dangwe asisiri Isaac. Dangwe ravani. Nokubva Jacob atora kukomborera. Neo nhasi unotora kukomborera bedzi nezita raJesu. Unobva wakakomborerwa, unobva wakakomborerwa. Nokubva atora udangwe Jacob. Nokubva asarudza akati ndatora hangu ndokutora. Already ipapo kukomborera kwese kwanga kuri kuna Jacob. Esau ndokusara ndokuzotera ndokuzotanga kukumbira zvakanzi hamuna here chasara baba. Takamboiparidza. Ndokubva azopiwa zvadii zvinokunza how grateful our God is. Kunyange ukadelay, there is still a portion for you. Only have faith in God and be consistent. Kunyange ukatadza sei ukagona kumira pa position of restoration, God has got something for you. Vinabasa wakatadza, vinabasa wakadelay, if you are serious, God has still something for you. Esau anoti kunere zvishoma ndokubva piwa zvishoma. Andidika Jacob ndokubva ona kuti atichawirirana namukoma. Pane zvandoda kutaura ivapa pano uyazo. Yazoona face dzacho kuti dzakasimba here idzi. Hondo ndokubva yavapo muzadzi pakati pemuning'ina nomukoma. Yambisirwa wamuri kuti muning'ina handiye muning'ina, ndiye anga mukoma. Mukoma ndokubva avenga muning'ina pakuti muning'ina atora blessing. But kwa imimi mukoma makanganwa here kuti pamakaya masupi yenyemba makasara manditi ndini mukoma. Ruvengo ndokubva rakura. Mukoma ndiye akuvenga muning'ina. Chaavengerwa muning'ina kutora chake chaanodeserve. When God begins to grow you and when God begins to bless you, kazhinji vanorwa newe madzikoma. Madzikoma. Aurwiswe nevanhu vari kure, they are your brothers. Vamwe venyu muri kurwa hondo dzemweya dzinotyisa. Rega nditaure, mukati ndamupostori wekumasowe ndezvenyizvi. Hama dzako ndodzi kutonyanyorwa newe kudarika vatorwa. Hamufundisi taizvinzwa kumasowe izvi zvamakuparidza izvi. Iyo ndezvako mira nditaure. Vanhu vanotokuvenga vasingadi kuti ubudirira havasi vatorwa. Ihama. Ndakuzvidzokorodza. Zimbabwe ngaizvinzwe. Vanhu vasingatokude nhasi havasi vatorwa. Ihama. Unogona kuona kuti mutorwa anokugamuchira agokuda zvazvo kukukisa kutakura. But hama kunzi waipakawo motikari otobuda uchiti faraiwo neni anokupa zino rembwa. Uchingoirivhesa uchienda hope dzaunorota usafunga kuti dziri kubva kubhikita, usafunga kuti dziri kubva kwabushu. Kune hama yawabva kushanyira masikati. Esau ndokuvenga muning'ina. Hama ndo dzisiri kutombokuda. Hama ndo dzisiri kutombofarira madiro wari kuitwa nemurume. Hama ndo dzisiri kutomboda kuti ugare mimba yauri kuvaka iyoyo. But the devil is a lie. Imimi makanyarara vamwe venyu hamusi kundikuza pana. Mira ndikudze imwe vhesi.
akavengwa naJoseph, akavenga Joseph ndiani? Akaudza David kuti dzokera unofudza makwai mashoma ndiani? Ipo wangoti tuzunu kunitarisa. Madzikoma unomaziva. Izvo kabvunza vanhu vakandivenga muno mukwadzana. Vanhu vekuchechi ndakakurira. Vakadai vachindiSapota vandide. Ndiri kusapotwa nauri pakujekenicheni, uri kubva vakandiona ndichikura vakaona posta rangu vanobvarura. Mwoyo madzikoma uzive. Vangadai vachifara kuti akabva kwedu, akabhuridwa kwedu, mwana wedu havadi kundiona right now. Vanorutsa vakandiona. Tamba nemwoyo madzikoma iwe. Madzikoma hazi right. Joseph kusvika azoona kuti madzikoma Bhaibheri rinoti haana kuvavenga, ivo savavenge. Varatidze kuti wakasiyana navo. When they reject you, create more room for them. Vagodya chawapiwa naMwari, ngavagare pawapiwa naMwari. Kana vachinyara ngavanyare vazoti kudenga kuna Jehovha. Wamaivenga ndiye aidiwa naMwari iyeye. Pamunoramba muchishora ndicharamba ndichitaura zvakanaka pamusoro penyu. Esau ndokuvenga muningini. Amai ndokuronga zano ndokuti suduruka mwana. Ukaverenga Bhaibheri pane marongero avakaita zano. Handina nguva kusvika ikoko ndokubva asuduruka ndokuenda. Now murwendo ndapedza kuparidza. Yesu mukomana akufamba kidibha. Chaari kukwidzira kuenda Padhana Aramu kutiza mukoma. Haasi kutiza mutorwa, ari kutiza mukoma. Zvinonzi ndokubva asvika pane imwe nzvimbo. Bhaibheri rati a certain place. Handini ka? Ari pa certain place ipapo. Zvinonzi zuva rakabva radoka. Ndokubva Jacob ati ndichafambirei usiku ndisina matochi. Regai nditsvage pokurara. Ndokubva atora zvimatombo. Ndozvataura vhesi handiti. Ndokubva azviita mutsago yamunoti piro. Nditi ka? Ndokubva arara pamabwe. Inini I want to know kuti technology ipi inoti kumunhu rara padombo. Murenje mekuti waigona kutora mavhu agoita dutu kudai ugotsamira vhu. Ndava ivhu riri nani kupinda dombo. But nemukomana anoti I will take a rock as my pillow. Right? Achikuudza kuti kurara ari kuda but hadi kurara zviri comfortable. Ndoda kurara muenvironment inoramba yakandiconnecta kune kwandinoda kuenda. Ndirege kubva ndagutsikana zvekurara kunzwa kunge ndatopa pa finishing place. And no problem yako manje. Tumari tukushoma unobva watuita comfort zvekuti hauchazodi kusimuka. Haudi kurara padombo even uri pa zone of privilege. No wonder why you have now forgotten where you are going because of a little dollar. Jacob anoti ndinorara padombo. Haringori dombo kako mana. Munongoriona dombo mosiya. Ini ndichiona risi dombo. Mukomana ari kuramba comfortability. Munguva yangu yekuenda ku destiny. Musanditandadza zvekusvika pakukanganwa where I'm going. Ndoda kurara pano pekuti padiki ndamuka ndorangaridzwa uri murwendo. Ndokotsira padiki ndamuka ndorangaridzwa. Ura kuti ndinotoda vanhu vanondishungurudza. Ndinotodawo kuvengwa. Ndinotodawo kushorwa. I need an environment inoramba ichindibaya kuti I'm not where I'm supposed to be. Ndipei dombo ndokubva atsamira dombo. Inzwa pare nawo ndaripedza kuparidza. Ari padombo kudaro zvinonzi neBhaibheri ndokubva aona a ladder. Manera achibva panyika akanobata denga. Ndozvataura Bhaibheri. Right. Ndokubva aona vatumwa vachikwira nokudzika.
vachikwira nokudzika. Haana kuona vatumwa vachidzika nokukwira. Ipapo usapamhanye. Direction yevatumwa inotori mharidzo inoda revival. Vatumwa havaidzika vachikwira, because ladha racho ranzi raibva panyika richinobata denga. Bhaibheri rinoti kudenga denga kwacho ndokubva aona Mwari. Inodaro Bhaibheri. But tichifunga kuti kuna Mwari ndo kune vatumwa, dzokono ayo vatumwa vaibva kuna Mwari vaibva kuna ari panyika. Ndavatumwa havaidzika kubva kuna Mwari vachiburuka, vaikwira vachibva kuna asina. Wamuri kuti hana Mwari ndokwaibva vatumwa vachikwira. Ndozvarataura iro vaikwira vatumwa vachidzika, right? Mukomana akarara paluzi aingoti ndaneta, regedzai ndizorora. Yambisirwa, you are now in contact with a place yakambofamba madzibaba aifamba naMwari. Was remember kuti paluzi ndo pamwe chete pakambomira Abrahama achibva Uri ravakaradhira. Ndokubva hanzi naMwari, as far as you can see, ndakukuita a territorial commander, ndichibva newe pawakamira. Zvikanzi nyika iyoyo ngaive yako. Promise ya Abrahama ndokubva yataurwa nedenga akamira paluzi. Abraham ndokubva afa, ndokuzvara Isaac. Isaac ndokuchembera ende vanhu vakare avairarama ma70 years ega, vairarama 150, 170, 200 chakadaro, kwete mamaira emota riri zera. Saka imagine kuti Abraham wakafa nemangani, tobatanidza nemakore Isaac ekuchembera mangani for years and years. There was a promise yakataurwa paluzi. Ivhu repaluzi ndokubva ranogamuchira in presence of God. Saka mukomana ari murwendo kuenda kuPadan Aram akanoita contact nenzvimbo yakaitwa capture the presence of God. All right. Experience irikuitika kuna Jacob iri above him. He's too small for that environment. Zvekuti kunyangwe iri mhombwe abva kunotsotsa haana option, anofana kurota vatumwa bedzi. Do you know that you can capture the presence of God in your generation, in your family? Zvekuti nemwana achaberekwa nemwana wemwana kunyangwe akanzwa kuda kuputa madrugs, haana option, anoona vatumwa ari kubhawa ikoka kabuda akatiza akadzokera kuchechi. There is a capturing of the presence of God. Yekuti Abraham ndiye akaita capture God's power, ikasara ika-influence vazukuru aenda. Abraham akanotsika nzvimbo ndokubva Mwari vaonekwa, and the presence of God was harnessed. You know, isa hatisi kuda kunamata Mwari kuchaperera pamazuva edu. Hatisi kuda kufamba naMwari anotisiya dhera tichafa. Hatisi kuda Mwari wekuti kana vazukuru vakubvunzwa nezvaMwari wedu vanotadza kutaura vasisiri in that environment. We want to capture his atmosphere for the sake of generations after generations, to capture the presence of God. Abraham anomira so Mwari ndokuburuka. Do you know
The presence of God is just the beginning. Will come. I've opened up a dangerous series, a serious series, and you don't need to. We are now going deeper now. We are now getting into the pool, the Shekinah glory. Right? The presence of God can be captured. You can. All right. Kana nyika ichigona kugadzira power bank. Power bank. Power bank rinochengeta moto. Wokubatsira isu vanoda makomo. Tazoko tida kunzwa maridzo. Unongokwachura power bank. Power bank harisi pa power. But rakachengeta power. Power bank harisi pa power. But rakachengeta power. Vamwe vese mugomo vasina mafoni. Ini ndinongotora power bank ndobairira 1 2 3 hours ndakunzwa kamharidzo. Unoona wese ari mugomo aunganira kafoni kangu. Neva nemafoni arina nekudarika angu. Unoona vaunganira kako manje. Okay. Moto mawana ubi. Ndauya ndakatakura power bank. I knew there was a place where I will not get access to power. I need to capture power. Right? Capturing is a strategy. You can survive ne glory yawawana nas into the next 10 years. You can maintain a company with a presence yawawana nas for the next 30 years. It's a strategy. Inozikana waneva nonamata. Where's apinda mu presence ya Mwari anobuda an understanding of capturing the presence of God. Unozviona even na Joseph. Mambo varota nzara. Mombe nomwe nete. Ne mombe nomwe hobvu nete. Ndokujika hobvu. Ndokubva adudzira mukomana zvikanzi nete inzara. Nzara ichauya zvekurova kusvika pakuti even maguta haachanzwikwa zvekare. Pacharova nzara ichapukuta nenguva yemaguta. Zvikanzi asi mambo kana makachenjera, you should employ a person who is able to capture the days of wealth so that they can sustain us in the times of poverty. Right? A technique of capturing. Most of us, we make a mistake. We don't capture his presence. Toburuka gomotana mari are captured. Kumuloka mauri. Urege kumusia mugomo. Urege kumusia ku heaven life. Urege kumusia ana mafundisho wako. You should capture his presence. Move with him in any environment. Nenjimbo tisina mari, tino experience mari, are captured within you. You need to develop a spiritual technique to capture. Unaona? Kana wa capture the presence of God. Zvinokubatsira kuti kazonosvika panzvimbo dzisina Mwari, because Mwari haasi pese pese. Munyangwari pese pese. I feel there's a baby who needs to be explained on this one. You know, Mwari vari everywhere. But Mwari vawanikwe everywhere. So, one day unogona kunopinda munzvimbo. Story da Mwari. Unogona kurorwa nemurume. Asitori na Mwari. But one marriage. Nai murume anorambirwa kunzi hana mate. Somuzai musoro. Ndikuona ugoramba murume wako chidhakwa. Ukoti kwedu kwakunamatwa ndine muhedheni handichada. Ewe. Murume arambirwa kusanamata. Bhaibheri rinoti kana iye afunga kuenda ndiye ngadi iwa urambe. Iye kana afunga kuenda asingatende kana ada kuenda ndiye unodini. Akati tibvise kuvarumane kuvaka. Anababa mukadzi anorambirwa kusanamata. Ndimi kama men of God muri kundivorce. Zanga singanamate mukadzi uyu ndairwisa calling. The devil is a liar. Hauna kudanwa baba bvuma. Hakuna mukadzi anorambirwa kusanamata.
but kana iye afunga kuenda Bible rinoti ngadini ngaroye pasi. But sai tarambidzwa kuti kuramba munhu nokuti tarambidzwa kuramba munhu asinganamati. Because the verse racho ronzwa rakuti nokuti uyo asinganamati anocheneswa neuyo unonamata. So you must capture the presence of God iri enough to accommodate asinganamati kusvikira atsikama. Paulo anoti kana atadza kuconfigure into the captured presence, unomuona nokurongedza mabhegi ake kuenda. Aurongedze uriwe kutiza because atitize muroyi, atitize demoni, atitize ng'anga. Tino create enough ability yemoto zvekuti muroyi ndiyega nooneka. Vabereki pari kutaurwa pamusoro pevarume vanoita capture the presence of God. But you'll see yourself in an environment isina Mwari. You'll see yourself married no munhu asina Mwari. You'll see yourself doing a business deal nevanhu vasina Mwari. Kwamunoendawo kuBhururu muchitengesa dzimotokari, muchichinja mari dzenyu, kune vanhu vane matombo emuteuro. Muchidedza mabhero kune vanhu vakasungirira nyoka mahapwa. You are today here in the presence of God, but tomorrow Monday when you go to work, you are going in environments where there is no God. Unotambidzwa mari nemuroyi akaronga zano rekutapudza kuchaenda mari ikoko. You need to develop a skill of capturing the presence of God. Oenda neupano hwaMwari kubasa kwako mangwana. Hakuna muroyi anofana kupinda muenvironment yako. Anofana kuona vatumwa vachikwira nokudzika vachibva pauri iwewe. Now, because of time, next week I'm going to start on ascending and descending. Why? Because ndikataka kubabata pe ascending up. Tinonetsana nwada kuzotevera wachipinda. Abapere andidika. But we want to pray. We want to pray. I feel loaded. Just kuti Papa chitora dzimwe 2 hours kumberi, but what can we do? Apana zvatingaita. We need to allow others to come. Andidika. But I feel so loaded. You capture his presence. Because tomorrow morning you are going to a workplace where there are demons. You are going to exchange money with people that are filled with demonic energy. Ucharunga musika nemunhu arikuda kuti broke mangwana. Ukararama nepresence yemunhu bedzi mangwana unonobroka. No wonder why you feel peace when you come to church. Wadzokera kumba unotaka kuhaundwa nemademoni. Because you have not captured enough God. Vabereki kana nzvimbo yakagona kukepchwa naMwari zvekuti nedombo rakararama for 90 years rainge richina Mwari waAbrahama, nenzvimbo yakagara for 50 years yainge ichina Mwari naAbrahama, zvekuti Jacob asina Mwari akasvika panzvimbo yakaitwa capture the presence of God. Haana option, wakatanga kuona vatumwa vachikwira nokudzika. Today, in the name of Jesus, you must begin a strategy of capturing the presence of God in your life. Ukofamba nzvimbo dzinodaira maringe nezvawada, ugotsika pakatsika muroyi asi Mwari wako agonzwikwa.